murodana namakara. Sorry? Chokwadi ndaidanana nawo. Makatirambira wamapara panapa. Ndamira. Makatirambira wamapara panapa. Mutaura kuti anditodana nemukadzi wake ndaitopa uyu basa kupozi yakakuta jerasi ndazodidi vakomana vazodidi ukati imi makazi namapara mutabasa kutengesera mapara kwei handizvizi handina kana bhizinesi rakati wada ndivhura bhizinesi refodya handizvizi ngautauri munhu waita naye bhizinesi refodya handizvizi kwete imi cheinge kwakudana nacho inini tangu kudanana nawo chete ubenzi hwendaiita nawo chete Para pintura, wakaita mhiko munhu hatimwa mikuwaita nekunyepa maivanhu kanyepera dare kati iyo kaisha wakataura iwo munhu ukati hauzvizivi haunini chi uyo akarondedzera mota yakati katora mukadzi wangu ukadai mukadzi ngazotenga nyama mukadzi akaramba kanenda ubike ukadai ukaramba kuti handizvizivi uyo mushandi wangu uyu mukadzi uyu ndaita kuti aende kutengera foya ndanamubvurira bhizinesi kuti atengese foya kumavhileji uyo wauya wati hauna bhizinesi daii haunabvura mutuma foya kwai mutuma chete mubedroom pindura taidanana bhizinesi ndandakavhura hatina basa nebhizinesi kuwamukadza wako to us is not important chiri important ndechekuti wakatinyepera kuti haudanani nemukadzi wakanyeperei takaita ungozwana vatini chiramba taidanana but hatakaramba sei vakatinyepera mudare muno under oath nokuti uyo angati tiudanana but hatakarambana saka wakataura wakataura kuti taidanana tikaramba akwete zvazvepastika izvi zvazvepastika izvi zvazveprevious zvanga kutaura because zvazvasaitika kare toramba uchiita zvese zvorazoitika zvazozodai nechi mbuya makararana here ndakarara naye kawani kuLODGE kuLODGE kupi iwona ndikuziva kwamutare iri nechepaLODGE ati wakubvunzewa ndiwa ndikuziva makararana taura ndofunga paroundabout pautopia dzika vakuonera roundabout munoenda uku nawawenda naedro wo ava malodge iri paseri peupstairs ivo papo okay zvakanaka then sunga shamani uyai mai right shamani vataura ndadana nayo takarara tese ngaita sei saka uri kuti ndapanza saka ivo ngauti chii ndachingoti zvizvi zvakaitika mumaloshes angu andakasangana nawo andibhatara vakasangana chii nechii mari kuchipatara kwandakaenda pamazuva esuicide nemari ndakava kunobhatara kuno nyandakwidza nambuya wangu vachikwira mota zveusvika uma mari inokulova zvoma $150 right $150 ndiye yakushamari pamunhu $150 $150 yake yekuti useve before Monday. Pamakarara mese makarara nekondo. Ndiye makamtoedza kondo.
Right. Anyway, hatisina zvakawanda kutaura kuti wakashorei murume wako ndiwo unoziva kuti sei wakachiwa chii mari ndiwo unoziva iwe sei wakachiwawo mukadzi wemunhu ndiwo unoziva sei wakashora taking advantage yekuti murume wacho mushando wako saka wakangosvika chimboti iwo mari yangu yamunomu ndeyangu wobva wateka advantage yekuti murume haana chiwo taking advantage of other people's misfortune kuti nekuti iwo unoti une tumbi chako ini pesina ndozvokurwadziwa kana ndakakutarisa so kuti mukadzi wemunhu anotora kondomu kupfekedza iwewe hazvindishamisi kuti mukadzi uyu murume wake chaichai wapedza kuita basa asati ambopukuta wakambopukutwa ere nengwatauri vakadzi varume ngatihle mwari nekuti kwatiri kuenda uko hatisviki muzvaonura kwatiri kuenda uko hatisviki musaite nhambi nemarriage kana usati waready for marriage siyana nazvo nokuti umwe munhu anobuda mumba makuseni achitonorwa achidzoka manheru achitonorwa akaneta ari kuti ndiri kutsvagira mhuri yangu chikafu raramo iwe izvozvo hauzvikoshesi iwewo waitoziva how hard this man kuti aishanda sei kubasa kwako because basa rako harinde muofisi ba basa rako ndekudhiga matombo nekuti asei nemabhara kumhanya nemabhara nechii waitoziva how hard kuti murume waishanda zvakasimba sei kuti mukadzi uyo awane iwe took advantage of that ende hazvishamisi kuti musi uyo wakatoenda nemukadzi uyu kuloji murume wako wakabva wasiyawo mupasainende basa maka angari manheru kana masikati saimi muri kupinda mulowaisa kufunga kuti waifa isodhuru kuendei waisa kufunga kuti uripinda muloji wakuizwa bhazi kubva kwamapara netsoka kusvika pamapara 10 off kokujambira mukombi wane nemasvaura ekubva kwamapara uri kufamba uyo nekombi koburuka kuroundabout uyo kweche makazobva ngoi makazobva ngoi takamboita 30 minutes chete wakuzvomurosevisana kazi iwe kubva nomhanya dzorombo munoonanga ndiwakeri mwana Kada eu por dia eu ia ter que o outro só de cabo. Olha, don't know how stupid people are. Unofamba kwa mapara. Kusika pa mapara 10 of 2 hours uri mulodi kufamba.
wobva kuenda mukombi wobvaita 45 minutes kusvika pamutare ati wosvika wobvaita 25 minutes koutobuda kotodzoka futi mukombi 45 minutes another 2 hours kuenda kwamabhara. Apana zvimwe zvaisakuratidza kuti papasina rudo yanga iri nyaya yemari, inyaya yemari. Hapana rudo apa, inyaya yemari. Akapiwa mari. Mamuripiwa keshi? Saka mamukuitei? Kufoni yamakatengerwa noyo. Murume wakaiphwanya. Akaphwanya. Saka imaisa kushandisa foni yomumba. Muita zoti foni ndechikomo. Ndambopera ndaishandisa. Nemabelo. 21. Kweti. Kana mai? Awasi. Hapana. Uri mbundo here? Kwamuradzikwa. Kwamuradzikwa? Kusinera. Kubocha. Saka nhasi mamoya hamuna hamai kana vati. Ndina hama yangu kana wana wakati hatukwanisi kunomiririra nyadzi uko hapana chakabvisa mumba Zvoda zvapana chakabviswa. Saka utori musha wenyu yese wanesoro wachinobviswa ndinopomba. Itsika yemusha kuti azinobviswa pawapomba. Ipolisi here yekuti munhu akana aenda kumba kumunhu asitabvisiwa ngaapombe. Kumba kwenyu imimi wanga usikamboiva hakuna hama dzako dzaimboya. mama wangu waimbuya. Saka yauya kodi kune munhu asina kubhadhara chii. Mama wangu anapozvitaira zvibhadhana. Inyadzi hauna kunyepera unoda kuhanda kuti utazodasira inyadzi. Ungakotona mabanga yaneyo mweya kufamba tokuenda nemwana wangu kweabhume pamberi pauro ndakararwa nemunhu ndakapfekedza mombe yekondomu. Kondomu racho vakamupfekedza ndero asi hacho kuno kwamatoireti mamuna muzvitiba anongoiswa mukadhibhokisa. This is bad. Samapara, this is bad. You wasted my time last week. Kaninyepere. Kaninyepere nga makangwara zedi raudza yapa bambo. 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 No, that's one. Four. Wait. Mombe dzenyu bambo. Imi muchabhadhara mombe 5. Kune mukomana kana 350 each month. 2 dzacho dzinofanira kunge dzabhadharwa. Nhasi dende 26 April 26 4 3 1 yacho ngenge yabhadharwa so 5 May. Bosi kana unofunga kuhura unofanira kunge uri ready kusangana nezvo unosangana nazvo. Kana wasangana wafunga kuenda kubhawa kotora hure mubhawa kurara naro unofanira kunge uri ready kubatwa ngesiki. Kana usina kubatwa ngesiki siyana nekotora hure mubhawa. Ende kana wafunga kotora hure ziva kuti you are ready to pay because hure usakaribhadhara nokutorera bhutsu kana kutokubaya nebanga. Saka kana utanga nyaya dzekuhura you should be ready.
because zvinosangana nemahuro unozviziva. Kana pamwe pacho saka tobhadhara unosungwa nhengo yacho iyo haizobvi akasumuka futi. Saka zvinhu zvaunofanira kudii kugara wakaziva kuti kana ndafunga kuhura ndo zvinhu zvandosangana nazvo. Saka I am supposed kana ndazvifunga I should be ready to pay. Mazoba mu. Saka you should be ready to pay. Saka end of musi wa 5 May munofunga mubhadhara mombe yekutanga. Pana. End of May mama bhadhara imwe yacho 1. End of June mama bhadhara 2. End of July mama bhadhara 1. 5 zadi ndo dziri kuenda kupi yekundinetsa nekunditambisira nguva yangu nekundida kunditenderedza chii. End of August muri kubhadhara 1 mombe ichauya panapa yangu inini kuti musazoona kuti bambuka hatisweri tiri panapa. Ndikaona zuva rabuda tiri panapa izvi zvirakunyura tiri panapa pamusaka pako iwe uri kufunga kuti wakangwara uchiita basa rekudara nevakadzi wako. Mukadzi wemunhu haasi wako ndewe munhu, iwe nemukadzi wako. Imi mai by end of May muri kubhadhara mombe kana the equivalent of 350 kumukadzi wake uyu because makadanana naye uyu muchiziva kuti uchii murume uyu. Mukanopfekedza kondomu murume wemunhu ndizva kuti murume wemunhu. One issue. 2 kumukadzi wake kuti muzive kuti mukadzi wemunhu murume wemunhu mukadzi iye ari muplaster nhasi and the reason why ari muplaster haina kubuda asi I know kuti reason why mukadzi ari muplaster it has got something to do with nenyaya yeunhu hwako murume iwewe. Domestic violence. I'm going to make sure baba kuti mukadzi uyu ataura kuti chii chakaitika kuti apwanyike gumbo chokwadi achachitaura izvozvo yataura akati ndadonha mukusina but mukaverenga izvozvo izvi pakazoenda pane requirement yani yadoctor yakazi knee dislocation paplan pauda chi x-ray left knee doctor to see, which means kuti it's not as simple as kufunga kwamuta sei kwamuta munhu akakwara imi moenda kumuti nyoresa kuti ndakadona. Vanhu vese musaona wakanyarara dai wese wauya havana kupusa ba chokwadi chezvamuri kuita nezvamakaita vari kuchiziva ende pamuchabva panapa muchapesa masika kutara kwako chokwadi chekuti mukadzi wangu plasta akaiwana sei ndienda nacho ende mapurisa anofanira kunge achiita basa ravo they have to do their job ende vachaita basa ravo so that iwewe uite munhu kwayo hauiti basa rokurova wakadzi uchida kuprotecta unhu hwako hwakashata. Never MUTASA hatisozvibvumira izvo. Mukadzi munhu satore advantage of your feminine status yekuti uri murume no mazwa pamwe dai munhu kwaye mutanha unokwarira mahara siyai wakadzi wewanhu instead yekuti mude mukadzi wenyu muri kutomupwanya pwanya aita mutapireko wanobva kupwanya mukadzi wako nekuda kuti unotapira maningi ukaika brown sugar mukadzi uri kuplasta izvo ende kutaura kuchokwadi the reason why mukadzi wako ari muplasta ino
ndendisiko kwamaparasi ndiriko chiende zvomaita musi wa5 ndokunakanaka waine mombe kutanga iwo zvachenda nemukadzi wako is up to you to decide. Haurambirwi mukadzi nemunhu, haunyengerwi nemunhu. Kana uda kugara nemukadzi wako ndewako, kana uda kumuramba ndewako. Haisiri dare rino rinotaura kuti ramba kana kuti ida. It's up to you. Kana mabuda motengerana kokora, mobazana maoko, mofambidzana kuenda kwamapara kumba kwenyu. Hatipindiri munyaya. Isusu takatonga muromo ichi mhosva yakaitwa nemurume uyu nemutongo wake chii chete. Zvamakuita zvaakuda mhuri moitira kupi? Ichitozondozvawo. Right. Thank you.